Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rari mwezuva namusha ngelinye ilanga Ngishingatisire mandlovu yeshumba. Makadiko naye maswana. Aiwa sinofara shumba makadi. Aiwa ndikuno. Aiwa atrikuzviona. Tiri kutendera naye Rushinga. Ndofunga vamwe vakatanga vaona mandlovu ndinawo kuno, vakagondora ndiri ndega ndiri kuno. Nhasi ndine hanzvadzi tiri kuno. Dzafamba mukauru. Dzega. Aiwa. Ndokuona panofamba mukauru tinenge taakuita tichisakura tichizunza. Muri Zimbabwe rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Rangu ndi Praise Singwena Masivanda Masigedi. Hongu muri Zimbabwe sekuziva kwamunoitaka tinogara tichikunzirai vanobatsira vakasiyana siyana. Asi nhasi uno chirongwa chedu chakaita kakusiyana nezvimwe zvirongwa nekuda kwekuti mubatsiri wedu nhasi uno mwanasikana ane makore 15 achiri mudiki zvikurusa uyezve ari kuita form 2. Toda kuti nhasi timbotaura naye ka tinzwe kuti anozvifambisa sei ari mwana wechikoro uyezve kuti zvakatanga sei maitiro akadaro. Hanzvadzi unozvionawo sei? Aiwa ndinonzwa kufara kuzi mwanasikana wechidiki aidi kubatsira. Imagine kuti vanhu vakuru nematambudziko avo ari kubatsira kudzoreredza dzimba. Aiwa ndiri kuzvifarira. Chimwe zvechandinakidza zvikuru tisati tatanga chirongwa chedu chezuva ranhasi ndechekuti anobatsira zvakare vanoputa fodya kana vasade kuputa fodya anomisa izvozvo. Vanoputa bute kana vasisade anokwanisa kuzvimisa zvakare. Vanorova mhamba kuna vamwe vanonzi vane marambadoro. Paanwa hazvifaiti, paanwa anongoda kutaura kutanga misindo. Saka tinoti marambadoro marangarirwa maona murapi wenyu. Vanoda kuti zvidoro handichada. Kana hanzi futi vanoda kusiya chipfambi. Kune vaye vari kuti maybe mwanogona kunyepera futi doro kakuti ndakadhakwa ndopandino uyu. Saka mese muri papo marangarirwa mawana munhu anokubatsirai pane zvitambudzai. Asi nguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi haya. Ndabva ndafunga Trison Chimbeto achinditi inonzi haya. Inini ndonzi Immaculate. Ndinogara kuRushinga. Ndine 15 years. Ndiri form 2. Ndakatanga kuziva mushonga ndiri grade 5. Ambe yangu asati wafa. Paka ndiri grade 5 ndikatanga kuziva mushonga ndine 12 years. Ndiri kuRushinga ikoko. Ambe wangu akasvitsa 95 years. Ndinawo ndichidzidziswa mushonga vachiti tikada kupinda musango taipinda tese vachitsvaga mushonga vachindiudza kuti idzi ndinoshanda zvakati nezvakati. Tabva ipapo ambeya waevha wafa. Pandatanga kuti pawakafa ndo pandikatanga kuti mumwe mushonga ndaiziva mumwe ndaisingaiziva. Imwe yacho pandaisingaziva paiuya vanhu anenge waini ndine mushonga wangu ukati ndodata sei ndodorapiwa ndodorapa. Tomboti uri mushonga wemasari wekuti munhu anenge achitadza kusununguka iva nemasari yake asi masari anotida kurapwa. Ndaibva ndati ina ndiuzive mirirai mangwana titese tichange taona. Mangwana foshuwa amboevha andirotesa mushonga iyoyo. Pandairota mushonga uyu waivha nditi kana usiri kuzoenda pakati unotsvaga mushonga uyu. Nenda pakati ndotsvaga mushonga uyu ndotouwana. Ndikauwana ndoyogadzira munhu ndomupa. Koya vamwe ndoziva mushonga masare nevamwe vasingazvare pfari nevamwe vane vana vavo vacheche vanenge vane gasva nevamwewo wemudzimba wekuti havapamba apa panogara pasina na rufaro kana kuti pasingagarikiki achingogara achingotukwa. Nemumwewo kuchikoro wekuvhura njere wane wechikoro neimwewo ikasiyana tichataura yese noti ikawandisa. Taura toda kuinzwa hazvina mhosva taurako. Imwe yacho
ndeyekuti tomboti aiwe apana mhosva imimi bhema tombonyara. imwe yacho ndeyekuti tomboti munhu asungwa, asi pasungwa kudaro achanzi panopa iwe zvawasungwa chanzi 10 years uri mujeri. Pa 10 years dzodzo tongodzidzora pamwe kuti 2 months uri mujeri wabuda. Mumwe wacho ndeyekuti unogona kunge vari majiti mumabona agwida hari wabvanzi mombe 3 tinoidzora mangwana acho unogona kunzi yakutongerwa kwaamambo chiuya akanoti nembudzi 2 ndogona. Mumwe wacho ndeyekutiwo aiva anenge ari mwana aberekwa vasina natsosvika zvakanaka tinokwanisa kumurapa futi. Okay, ndeipi imwe mishonga yafuti ndoyese iri kana kuti pachinemo? Mimwe yacho ndeyekuti anenge ari mukadzi anosemwa nemurume. Paanosemwa nemurume pepai anenge ane kurambwa kwaanenge achiitwa, tokwanisa kumutemerera nyora mumaoko tichimurapa kuti ave achigara nemurume wake. Neimwe mabhizinesi zvekuti tomboti waona basa rako iwe munhu woti munhu waunenge uchishandira unokwanisa kuti pamwe anogona kukutadza kukupa mari iya anenge achiti ishopu ikachidokwanisa kuti iite yako, asi ninge isiri yako iwe unenge utori mushandi wekuti ukakwanisa kutora kana hembe kana bhutsi haizvioneke ndogona ukutora sekukuti ubire bhosere. Ukakwanisa kuti iri shopu yako ubira bhosi hazvioneke. Okay. Kana ndichida kutoba zvokuto tinokwanisa futi zvokuba zvokuti hausungwe inowanika. Saka iwe wakazoziva seti mishonga yako inoshanda? Inini mishonga yangu kuti ndizive kuti ingashandi ndinoona kuna mbuya, noti panotosvika kutoti pane imwe nzvimbo pane dzimwe pekuti munhu uyu anouya achigwina auya achigwina ogara pano pachigwina zvokutoti anogona kutovhomoka kuti ndikuona nyoka ndomupa mushonga weye uyo tombomudza kuti apa usumbodzokera kumba kwenyu uchambogara panopa. Tikamupa mushonga weye mangwana kuseni tomuona zvachinja atotaura kutoita basa ndokuona kwangu mushonga wangu taingaka. Saka wataura iwewe nhau yekuti dzimwe nguva unorotswa handiti kuti munhu akauya nedambudziko rake unokwanisa kumuti wozodzoka. Ndokwanisa kuti unozodzoka. Saka usiku wacho gogo anobva kutaura kuti chidai. Unotorota toti enda pagwenzi rakati uende ipapo wonta sei unotora famba so uende ikoko. Ko haumboratidzwe here sekuya kwataita kuti tauya tisina kukutaura kuti tiri kuuya haukwase zvinombouya here kuti vakuudze gogo kuti kuna vanhu vari kuuya kuzokuona? Izvo zvazviuya. But kana uchiuya une dambudziko rako panguva mumwe ndinouziva, mumwe wacho ndowandoita kuroteswa. Okay. Ndiyo nhau yatinayo kamuri yeZimbabwe tine mwana ane makore 15 ndizvo? Ari kuita form 2 tiri munzvimbo yeRushinga. Takataura isusu kuti patinenge tichiita basa tinofamba tichitsvaga vanoyamura angave matambudziko akasiyana siyana vanoda kubatsirwa. Pamwana uyu taona zvakanaka chose kuti tinge tichitaura naye nekuda kwezero rake. Zvinhu zvangotinakidza kuti zera iri rakutokwanisa kubata makwenzi. Vanhu vazhinji vanotaura kuti chivanhu chedu chiri kuparara. Kufa kwagogo kana kufa kwasekuru zvinenge zvatorova. Masivanda, muri kuinzwawo sei nhau iri panapa? Ichi tingaiti zvinhu zvakanaka shumba kozi ari kubatsira matambudziko akasiyana siyana kunyange ari kuzobatsira mbavha. Handiti unozviziva kuti vamwe vanotoita basa rekuba ndo basa ravo. Tinozviziva kuti hapana anoda kubirwa asi ritori basa revamwe vanhu. Vamwe vane mashavi kazvakare ekutoba rinotobikirwa doro kunzi ningi
Shai rake nderechi? Nderekuba. Nderekuba. Aiwa zvazvanakira shumba nchambokuti endei panze apa ndisare nchipiwe kuti ndibire bosi. Ndochirongwa chatinacho muri yeZimbabwe tati timbotaura nemwanasikana Immaculate. Ndizvo ka? Nai Immaculate. Une here sofa vanhu vakauya nemamwe matambudziko vachida kubatsirwa newe wakavadzorera uchiti izvi handizvigone izvi? Aiwa ndina. Hauna? Zvaunenge usingagoni unoita sei? Bana chandisingagoni noti zvese zvandaenda tadza kuti uyu mushonga ndaukangana. Ndobva ndatoti unotokukatoswera uchitonyunyutoti inini saka munhu dzote ndikukangana tomboti ndotana amai vangu kuti natete vangu kana kuti nababa nchiti ndaukangana muzomuka mangwana kuseni. Andotodzototi chi mushonga uyu ndaudzwa kudhara ndakutoti sei kutomhanya munhu wete totomudzoto mangwana pangude ndafunga sandingudire pachena kuti chi ndinoroteswa. Ko wataura iwo kuti unouchika ndizvo? Unotone maresults avamwana vakazokwanisa kubatsirika? Hobo. All right. Saka nyaya inonakidza. Iye achiri mwana mudiki asati aroorwa asi akukwanisa kugadzisa matambudziko akadaro. Saka iwo hatingati iwo unosvikirwa here iwo? Ina handikwanise kuona sezvichida noti asi ndambozviona asi ndikambofamba mumaprofitawo zvinenge zvichitaurwa kuti chetawo chasvikirwa pamberi apo. Oho. Saka toti iwo nechivanhu chiri pauri asi hachisati chagadziriswa. Aha. Ndio nhau iripo muri yeZimbabwe. Sofa pane tine rimwe dambudziko riri kunetsa munyika yedu yevana vari kungorasika especially 2 years and below. Unokwanisa here kubatsira vanhu vakadaro? Kurasika kwekufa? No, kutoshaika like mwana imwe for instance pane mwana anga ari pasowe abva angoshaika pane vanhu nanhasi asati awanika. Ndoziva ndoita kushedza nemushonga. Kushedza iye mwana wacho akarasika? Okay. Saka zvinoita here kuti inini ndimirire mhuri iyo kana kuti zvinotoda ive mhuri yacho wauya ivo? Aiwa zvinoda mhuri yacho wauya ivo. Okay. Ichi chiko chinofadza muri yeZimbabwe. Now takukipa mahopes edu ari hai kuti zvimwe mwana wekuhwedza kana kuti mwana wekwabeef anogona kuwanika. Naizvozvo tichaedza kutaura nemhuri dzacho vange vachiuya tinzwe kuti vangakwanise kubatsirika here. Isusu munotiziva nemafollow-ups, hatiregedze namafollow-ups. Kana vauya vaedza kubatsirwa vanenge varipo zvakare kuti vatitaurire kuti zvafamba here kana kuti hazvina. Wambotaura kamwanasikana nhau yerudo runenge rwarushoma mumba vanhu vachida kurambana. Ko vaivayo kuti akatorambwa nemurume akugara kumba kwake unokwanisa here kuita kuti vadzokerane? Izvozvo ndozvikwanisa. Aha. Ko inini kana ndine musikana wandei ndichida nyangwe ndakaroora hangu ndichida kuwedzera kumadzimai angu zvinoita futi? Handiti? Wazvinzwa kahanzvadzi? Aiwa ndazvinzwa shumba. Musazononditengesa kakumba. Inini ndingonova kuona nekuobserva. Ndakazoona zvakuitika nenda kususpecta kuti shumba vakaenda kuna Emma. Emma umbotaura uchiti pfungwa kuvana vechikoro uno nemushonga wekuti vagone muzvikoro andi? Handozive kuti wakwanisa kuti kuvavhura njere nokuti pane chitori chidzenga chacho choti hachitombokwanisa kana tomboziva kana. Aiwa ndokwanisa kuti ushandisa here? Hai ndioshandisa nesezvo kandi ndikazvisirwa. Ndozvangaida kubvunza kuti saka iwewe kuchikoro uku kuchitoribo wakatoshandisa? Aiwa zvinodakadza. Unzwa vamwe vanhu vachiti anorota aine murume, vamwe vachirota aine mukadzi, vanoti pachirungu spiritual husband. Unozvibatsirawo here zvodambudziko iroro rekuti
dzimwe nguva anenge gona kunge aitoshandiswa munhu ine zvikwambo. hausatambosangana nazvo. asi kuri kuti takuwinzira munhu auya achiita nedambudziko rakadaro unokwanisa kubatsira munhu akadaro. hatita kutosa chitofunga kuti chii chaicho chinochimbonanyonetsa kwaari. Okay. Unongosara uchifunga here kuti unonge uchisarira kuti uroteswe? Ndozve zvakutosara. Seiyo nhau yatambokurukura hedu yevana vasiri kuoneka iyi, unenge wakuroteswa here kana kuti unongopa mushonga wekuti vashedze mwana wavo asiri kuoneka? Mushonga wacho unenge utoripo kuti ukwanise kumupa munhu wacho uchibva tomushedza. Ndoziva nakudhara. Unotoziva. So anonwa mushonga wevabereki vemwana? Aiyo. Haumbonwiwe. Alright. Unotaura unawo mushonga iwo. Vachishedza zita remwana? Okay. Saka mwana zvinozofamba sei after that? Ndonzwisisa the process. Izvo zvandiba kune vana vari kubata vanhu. Pane zvembonzi vana vari kubatwa vokuita sei. Ivo wakakwanisa kumushedza mwana une mushonga iwowo. Kana asati achekwa kana kuti asati atobatwa anogona kusvika. Kutoya iye? Kutoya iye pamba. Kumba kwavo? Kumba kwavo. Alright. Ko tombotora instance yekuti mwana uyo achekwa pasisina? Kana pakutochekwawo ipapa ina ndisandambobabata kuti zvizve zvakuitika, but kana asati achekwa ndosvika pamba. Mwana anosvika pamba. Okay. Interesting. Naizvozvo chinonetsa ndechekuti hatisi kuziva kuti vanhu ava vachiri vapenyu here kana kuti vakaurawa. Asi hanzvadzi ndinoona sekunge zvinenge zvakakosha kuti vanhu vambozama vafire mutrial. Chokwadi, kozi nguva yarebesa vana vava vashayika panzvimbo vakaseparatwa nemaparents avo. Zvokuti zvinozvitavi worried yekuti vana ava vari kugarepi, vari kudyei, vari kurarama sei. Apa wese mumusango kwamushomba mune zvikara. Vana vacho ngani? Vairi vese. Mumwe ari kuwedza, mumwe ari kwabeef tichienda kumarondero. Izvo zvari kutonzi varipo? Havasi kuzikanwa kuti varipi. Vakana vakangoshayika zvokuti mumwe akabva pamba pavo, vabereki vakasiya mwana pamba vachienda kutsime, vodzokaona mwana hapachisina. Vamwe vacho vakanga vaenda kumasowe, pamasowe ipapo vapedza chechi mwana haana kuzooneka. Saka havasi kuziva vese kuti vana ivava vari kupi. Naizvozvo vana vari kutsvagwa, mapurisa aedza havasi kuwanika. Saka mhene kuti ungade here kumborizama dambudziko rakadaro? Hatinombotrial sezvo mapurisa achaedza nepaanogona, ndinoenzawo nepandogona, but tinobudirira chete. Tinotenda zvikuru nemashoko ako. Rekedza timboti Emma nwira mvura kati chakudzosa hedu pamberi apo. Timbotaura nevabereki vako tinzwewo kuti zvakamira sei. Pano tina tete vacho, tina amai vaEmma, vaImmaculate. Tinzweko kuti vanoti kudini nenhau iyoyi. Handida hangu kukutaurirai kuti takanzwa nhoroondo yaEmma kupi, asi mukaona takuenda kunobvunza nhau, tinenge tava neumbowo hwakasimba hwokuti aiwa mwanasikana anenge achibata basa sebasa. Ndimambozvonere shumba kuti ari very confident zvinhu zvake zvinoita. Confidence idzodzo hanzi konfafa, ndadzifarira. Chokwadi, koso kona munhu anotanga kudhauta achita seovha watozoti pane nyaya apa. Ini ndoda kumboita experiment hangu. Shumba chimbomira kuita zvema-experiments. Kozoita mumwe wekuti unogona kukwanisa kusiya foja nedoro. Nevamwe vanotiwo wouya undompa mushonga wangu, wotadzondibhadhira chikwereti changu. Ndinokwanisa futi kuti ndogona kutokugadzira zvoti watora mushonga kuti ukudziridze bhizinesi rako. Ndoti chiuya nemari yangu urambire, ndogona kuti padzindira ndikaenda kuntsvagerero ndozvivharisa upenyu hwako bva watotanga uomera kutangire papa.
Takachida kunzwa kuti nevechirume une mishonga here yaunokwanisa kuvabatsira nayo, kunyanya tingati vane misana inorwadza kana zvine chekuita nemudzimba. Ndinokwanisa kurapa. Unorapa chii exactly? Pane vamwe vanoti ndine musana wangu uri kurwadza, nemwoyo vanouya vachiti ndine musana wangu pane zvandoda kushandisawo zvemumba, ndinokwanisa kurapa. Hatizive kune varume vanozvarwa nhengo dzavo dziri diki asi vachida kuti dzikudzwe, ikoko unogona kubatsira zvakare here? Ndokwanisa kubatsira futi ikoko. Chero zera here kana kuti pane age yaunoti age iyi ndio yandokwanisa kubatsira kana kuti chero? Azve zvakuenderana nekuti murume wacho akaremarawo zvakaita sei, asi uchangobva kunosununguka mwana wacho ndokwanisa kana kutosvika kune 10 years ndokwanisa kurapa. Vanhu vakaita sesu hazvichaite? Hazvichaite. Saka tongoti vechidiki. Handadzi ndanzwawo kunge une mumwe mubvunzo. Mubvunzo ndandinawo ndewekuti pane vakabirwa, unokwanisa here kudzosa zvacho zvakabiwa izvozvo zvaane long time, pamwe munhu ane kana nyangwe short time? Kana short time. Zvakabiwa hazvikwanise ndizvo kudzoka, asi munhu akaba kuti ndianosvika pamba. Achitaura zvese zvaakaba. Saka ini ndikabirwa zvinoreva kuti ndinokwanisa kuita kuti mbavha yangu iwe yozoreurura. Inenge yakusangana nechii zvinozoipa kuti azode kuuya kuzoreurura? Patone nemishonga wamunotodeketera nawo wekuti ikwanise kutouya yega, kana kuti pane zvainotoona kana kutorumwa nenyoka youya, kana kuti pane zvinotomutenderedza pfungwa wakwanisa kuti wouti pangu chouya chinhu chouya komudza kuti nini wewe endodzosera zvinhu zvakati nezvakati, wouya wourura wozokudzosera zvinhu zvenyu zvakabiwa. Asi mishonga yandoshandisa iyi hapana here zvinozoitika kwandiri kuti pamwe ndozonzi mangwana ndakaromba? Aiwa, hapana. Hapana. Ko kana munhu abirwa ari kunze kwenyika, tomboti abirwa ari kuAmerica, anobatsirika here munhu iyeye? Anotofanira ndiye kutosvika pano wotora mushonga wake wonogadzira pakatorerwa zvinhu zvake ndopanogadzira. Saka tomboti isusu ane kana munin'ina ari kuno, zvinoita here kuti auye ozomutorera mushonga omutumira kumhiri kwaari ikoko, iye ochiita zvinenge zvinzi aite? Zvinoita futi. Muri Zimbabwe ndofunga ndo chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Ndoziva kuti mibvunzo yenyu yakawandisa. Kune vanenge vaine mibvunzo kakuna Emma, isusu tinogara tichisvika nzvimbo ine Rushinga, ndofunga maona nhau dzakawanda zvikuru tichiburitsa tiri kuno. Naizvozvo zvinoreva kuti tinogona kudzoka zvakare naye Emma pachirongwa opindura mibvunzo yenyu. Tinotenda zvikuru mwanasikana nenguva yawatipa. Upase kuchikoro uko, usazopasise vamwe iwo uchifoira. Aiwa, kana ndotopasa. Handiti. Ini ndiri mai vaEmmaculate, ndiri kuno kuRushinga. Shuwa kutsanangurwa kwaita nemwana ndizvo nemo zvekuti ndinotosvika panguva yekutoti nhai mwanangu, nhasi mapureti ausuke nekuwandirwa nevanhu vachiya kunotsvaga mushonga. Kunyanya dambudziko riri kunyanya kunetsa pari zvino raari kubatsira vanhu inhau yemisha. Misha varume vari kuparadza misha yavo asi yari kudzokorora. Anotori nemumwe vakadzokorodza mudzidzisi wake chaiwo anotomudzidzisa ari wechikadzi, vakanga vashupika nedambudziko.
asi mudzidzisi vakashupika vakati tisvike pamba pemwana uyu uyezve ndinopuwa mushonga nemwana uyu ndichiti ndiri kuita seiye ari mwana wangu wandinotodzidzisa. Asi akatozviona kuti ndikanyangwe ndakamunyara kumutaurira dambudziko rangu musho wangu uri kuparara. Pari nhasi mudzidzisi vakutotenda mwana wavo zvokuti musi weFriday akatouya achinditi mama mudzidzisi wangu ati zviri kundiitira imba yangu yakudzokorora. Koita zvatsanangura izvi kuti vembereko ayo vari kubatsira. Koita kunyanya kune vanhu vari kupona vari kutambudzika nekuti anenge aine sari achipona mwana achidarikira achipona mwana achidarikira nhumbu dzichibva izvo zvitori nyore. Vamwe vanoenda kunochekesa asi ronda riye rikangopora sari rinobva ratofundira rotodzokera. Asi iye anongopa mushonga tongosungirira muchiuno mamai amai vachipona mwana wavo otosungirira muchiuno memwana. Mwana asvika 5 years haana kutoenderera mberi nokubereka vana vake vachimira. Hapana kana kutozomboti hanzi vana vanenge vakuzongosvikirwa nedambudziko rokufa kana rokuondoroka. Koita nhau yandadzwa yekunzi kune vana vakashayika. Vana ava tomboti mwana ari pasi pemakore ari pamusoro pemakore kubva pa10 years zvichienda mberi. Mwana uyu akapusa kushedza nemushonga zvisina wiki. Nemhaka yekuti mwana uyu anenge akabva pamba tikutaura mwana ane 10 years zvichienda zvichikwira. Abva pamba nenhau yekushungurudzwa nenhau isire kuti akuda kuzvishandira ega asi achiri mwana mudiki. Mwana zviri izi kutoshedza. Amai vanomuka makusenseni nemushonga wavo vachishedza mwana nezita vachishedza mwana nezita vachishedza nemwana nezita. 3 days chete dzavanongopiwa mwana anenge adzokera. Ndisingazoti mwana ane 2 years 3 years yeyoyo kuti mwana kana asina kunge akabhinywa zvake anogona kubanganutswa nemushonga asi anenge kutozoshungurudza vanhu vari kuita sei vari kutogara naye kungoramba vachingoti uyu mwana agarike naye pamba ngatidzorerei kana achiri mupenyu. Koita zvimwewo zvokuti mhosva dzakangosiyana dzekuti mhosva dzemapurisa yemapurisa kunyanya achinzi asungwa oenda onyorerwa madhoketi ake ombonzi akangokwanisa chete kunzi imbobuda kunze. Aiwa tinoziva kuti nyaya inenge yatomurerukira mazuva mashoma chete yaanenge auzodzokera kuti akangoshandisa mushonga wake zvemazuva 2 ari pamba achizoshedzwa kunzi uya kukoti mazuva mashoma achienda aiwa dhoketi hatisi kuruona. Zvinomutorera time yekudhonza kunzi dhoketi hatisi kuruona. Oenda mwedzi unoya dhoketi hatisi kuruona. Medzisira unzi madhoketi taashaya chashaya dhoketi hautomboziva kuti rabiwa nani rabiwa nemushonga rinorasirwa mukoti harisirwe kumba kwemuridzi kana kuti mushonga ndoonoba aiwa inorasirwa momo mukoti naMajor Street wacho ndiye anokwanisa pamwe kutorasa dhoketi ongotendedzwa njere dzongodzi tarishaya nyaya yotoita sei yotoita. Koitawo zvimwe zvokuti vana vachecha vana vanoberekwa vane gasva. Chinhu chinonzi gasva ndo rinozwa inonzi asima inobvira mwana achangoponwa ari mucheche. Mwana akaponwa aine gasva rake rotadzirwa chinzi vazhinji vacho vamwe mumataundi umo ndo asingazive kuti kune chivanhu. Gasva roenda richikura mwana akangosvika 5 years asima yeye manje inorapika iri nyore futi kurapika kwete nemapirizi nemushonga wekuti anongopuwa 7 days otoona kupera kwemwedzi mwana achisina hachazarirwe. Iroro riri izi kuita sei kurapa. Koita mishonga yekuti kune vanhu vari mumakambani mashopu zvakangosiyana uchida kukudziridzwa pabasa uchipinda semwedzi unoyu 2 months wakutonzi pano pari kudiwa manager chichi pamwe nemushonga kana ukatoenda ukagadzirira ukapuwa mushonga yelaki uchisvika kwakutonzi watowa manager wepanapa. Aiwa wakutoona zvemasupermarket kunyanya kumasupermarket vari kushanda masupermarket havana nhamo vanouya kune mwanasikana vauya kune mwanasikana opuwa midzi yake onyatsoenda kunoisungirira musupermarket momo maari kutoshanda
otoshanda kusvika atenga zvinhu zvake, mota dzake. Mumwe anotoya chiti handichada basa, ndakuda remaoko yangu. Chibvisa mishonga yako iri mushopu momo, unoirasa, haina basa, haina kana ropa riri mukati. Otorasa mishonga yanenge akapuhwa iyoyo. Hainei kuti unongoirasira pese pese kana mutauni haitombo kamidzi kadiki diki kanenge kauswa kemutsvairo chaiyo kasina nebasa rese. Otoona utoti zvesupermarket handichadi, ndakuda kuzviitira. Right. Anopedza 10 years achishanda, achimbotorombidzana nawo, hapana kana chinotombooneka kusvika aneta nebasa rake irororo. Mishonga yakawanda wanda kubva kune kuti vari kushanda basa repamusoro, hakwidziridzwe, mari haishande mudzimba, inogadzirwa kuti mari yake ugone kuirongera. Munyama chaiyo kana uine munyama pabasa, unopiwa mushonga kuti chimunyama chipere, nokuti minyama inobvira kumwe yemadzinza kwaunenge ukaberekwa uchisairirwa nedzinzawo, zvinosudurutswa nemushonga kuti ugone kuita kuumba chezveupenyu hwako. Pamba pagara pachingodhererwa nembavha, pamba panopedzisira pagadzirwa nemushonga, ndoita security yepamba pako kuti nyange ukatokanganwa foni unodzoka iwo uchiwana iripo. Mushonga uyu hausi weropa, hausi wekuti anzi nyange ukafamba unzi ukaromba hauna kana chitsvuku, zvimakwenziwo zvokutochera zvikatongofanana nemusau unodyiwa, masau chaiwo unogona kutokurapira. Musau chaiwo unotorapiwa nawo uchitonyatsoona kuti upenyu hwangu huri kutondifambira. Kunyanyanyanya kumbavha, mushonga wakadherirwa nembavha uyoyo ndooneswa security yemushonga yekuti mbavha inenge yangokada kusvika inorohwa nehana, haichatopinda pamba ipapo yekuti ndiibate yakabata. Mushonga unenge utoti haitosviki pamukova kana mumunda, nyangwe mugadheni. Ndoda zvinondipaka mari kuti akambotanga obatika ipapo ndobva ndamubhadharisa. Kazhinji kacho mbavha dziri kuba nemushonga, mbavha dzakuba nemushonga, inotenda kunotora mushonga. Saka mushonga kune mumwe utoti iwe une mushonga wako uri kuenda kunobona mushonga, pamba pane mushonga, ukangorohwa nehana chete hapapindiki. Hana yako ikangokurova chete hauchatopinde mumusha umomo, nemhaka yekuti iwe ukatakura mushonga wako uri kuenda kunopaza imba yemunhu nemushonga, munhu akaiswa security fence yake nemushonga. Saka uko apa zvakuda kuedza kudzisa kuti handisuda kumirira kuti nditange ndabirwa ndozoda kuti yandibhadhari. Pamwe anogona kuti oba mbavha yeye ichitobuda chiwadziyo tobirwawo. Ko ipapo pamushonga wakaita saiwoyo, inini kana ndaisa payadhi pangu, neminda yangu yese yatogaidwa here kana kuti minda inenge kumundawo? Kana une minda wako uri kusaidhi, unoenda kunoiswa pakati pemunda, uine gadheni rako unoiswa pagadheni rako, une musha wako unoteyawo pamukova wako. Security chete, nemhaka yekuti mbavha dziri kuba nemishonga. Ndezvokungoda kuti uchida kupinda mumunda memunhu unotorohwa nehana, uda kupinde mumba memunhu unorohwa nehana, hana inenge chitongorohwa. Asi mushonga hauna chitsvuku chekuti ndakawisa mushonga woyo ndinonhingirikina, ndinozogona kudzinda ropa. Zvakafanana newemushopu, uda kuti ndigone kupiwa mari yangu, ndigonewo kutora bhutsu yandisina, uchitorwa mastocks zvichibuda zvakadaro. Kana usisada mushopu momo wotobvisa mushonga wako woenda kunorasa semune pamba ipapo. Kana usisada kugara ungave musha wekuroja, bvisa usausiye pamukova ipapo. Nyange ukarasira pese pese kudota kupi haumbokuteweri, nekuti hauna ropa, hauna chitsvuku. All right. Yeah.